altare ya Mwari. Tikaimba nziyo dzinoera, nziyo dzedenga. Tikarangarira vana venyu vana vakarangarira. Hallelujah, hallelujah. Oh, praise God. Uchaona kupinda kwa Mwari mukuru wako. Ashirei akabata vari pai. Nezita raJesu richataura simba. Simba raMwari richatanga kufamba-famba pawakatsika ipapa. Moto waMwari richatanga kufamba-famba. Uchatanga kusveta pakavanzika. Nezita raMambo Jesu akagara kuvasvika vanosumuka. Nezvabrakazonemona. Rekunamasola brahadosekiapa. Nezita raMambo Jesu, nezita raMambo Jesu. When is your name of God in the mighty name of Jesus? In the mighty name of Jesus, foundation, every foundation yakabotoka iwile pasi. Every foundation yakabotoka iwile pasi. Father, in the mighty name of Jesus. Father, in the mighty name of Jesus. Power in Jesus' name. That is Simba la Mwari.